Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumatv mana enyika. Pane imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, let us try to assist here so that we can understand kuti zvinombokonzereswa nei. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndaimboti zvimwe kuda ndimwari, but now I'm not even sure kuti vangava vari mwari vanoita zvinhu zvakadai. Mukomanashi ndingangoti kubva apo pandainge ndichiri kuchikoro ndo pandakatanga kunotisa kuti zvinhu izvi zvinoitika pose apo pandinonamata, asi ndinoti kana ndikanamata kuti zvinhu zvakanaka zvinge zvichiitika kumunhu hazvifi zvakaitika. Kana ndikashuvirawo zvakanaka kuti zvinge zvichiitika muupenyu hwangu, hakuna kana chinomboitika. Asi kana kuri kunzi ndikangoshuvira chakaipa kuti chinge chichiitika kuno umwe munhu, chakaipa ichocho chinobva chatoitika. Saka pandainge ndichiri kuchikoro, pane umwe musikana uyo ainge ari very intelligent. Musikana uyo akafa apo pataige tichitonyora maexams edu eform 4. Tisati tatombotanga kunyora maexams, tainge tichitori maform 3 zvinhu izvi pazvakaitika. So she was very bright. Apa ndaimufarira sei, ndaitomuona as if she was my sister. Taiwirirana. Saka zvinhu zvaainge akandichaidza kubva tiri maform 1, because inini chikoro mukomanashi especially semaths neEnglish ainge atori ma1. Kana mari chaiyo ndaitotambudzika kutoverenga mari ndisingagone kucalculate change, handiziviwo kuti why. Saka ndiye munhu aiziva kuti ndo dambudziko rainge riri pandiri. Ndaiti kana ndikatumwa kunyangwe nemubereki wangu ndaingoita sekunge ndiri kuverenga change, but ndichitobhaizika ndisingatozivi kuti what is going on. Saka anenge achitengesa aingondidzoserawo change yakakwana, kana kuti I'll just hope kuti andidzosera change yakakwana, ndobva ndachizoenda nayo kumba. Aitiwo kana ndikapiwa change inenge isina kukwana, ndaingodzokera pashopu pandainge ndichitenga ipapo, ndobva ndati mandipa mari isina kukwana, because ndaingotenga pashopu imwe chete. Ndaiti kana ndikatumwa zvandatumwa nevabereki vangu, kana ipapo pasitorina zvandinenge ndatumwa, ndaitonyepa kuti kune mamwe mashops hakuna kana chamandituma, because ndaitya kuti ndikanotenga somewhere else vaikwanisa kuzonditorera advantage, but vepashopu ipapo vaisambonditorera advantage. Even though ndainge ndatova form 3 change yaitondinetsa kusvika ndichizouya kunoku kuSouth Africa, ndaingonetsekana nekuda kwechange. Murungu wangu ndiye akazotondidzidzisa kuti instead yekuverenga mari yacho yose ka1, verenga into tens. Ndo zvakazotondibatsira ipapo than kuti kana ndichicalculate change, kana ndiine 100 ndobva ndatanga kuti pa100 iyi ndashandisa kana 27 rand. Akanditi unocalculate mari yako pashoma into tens, obvaona kuti pama10 rand ako 10, saka paeach 10 rand pashota mari. Ndo pandakazotokwanisa kutotanga kutocalculatewo nekutogona maths dzemari. Ndainge ndiri chiutsi ndisina kana chandainge ndichitomboziva. Saka ipapo patainge tichiri kuchikoro, semunhu ainge akajaidziwa nebest friend yake kuti ndinopota ndichikupawo manotes uchikopa. Saka takazoti tichida kuita imwe classwork, hapana kana chandainge ndichimboona. Semazuva ose ndakabva ndachizotanga kukopa. Akandisiya kusvika ndapedza kukopa, tapedza kunyora, tatosubmita mabooks, ndopa akabva achizosimudza ruoko rwake. Ndakatoshamisika kuti sei ari kusimudza ruoko rwake. Akabva achizoti Susan akopa zvose zvandanyora. Saka memu vainge vachitidzidzisa vakabva vavhura bhuku rake, vakabva vachizotarisa, vakaona kuti everything was identical, my words each and every sentence. Tese tiri vaviri takabva tachizonzi tinge tichinyora again. Ini semunhu ainge akopera handina kana chandainge ndichitomboziva, kana kutarisa kubhodhi ndainge ndisiri kutombotarisa, ndainge ndichingotarisa mubhuku make. Saka sezvo ndakazonzi ndige ndichigara somewhere else, apa vanhu vemuklasi vaitozviziva kuti ndainge ndiri dofo rekupedzisira. Vanhu vakatanga kundiseka, mazvinzwa mukoma, zvekuti ndakatanga kuchema, ndikatadza kana
kuzadzisa kana sentensi rekuti the. Ndakarohwa mukoma ndikanyadzisiwa. Kusvika tiri muform 4 ndainge ndichingosekwa nekuda kwenyaya yekuti ndainge ndakabatwa ndichikopa. Saka ndakazongoita munamato ndikabva ndachizoti iwe Martha not her real name musikana uyo ainge akandinyadzisa pamberi pevanhu, ndikati manje ndoda kuona kuti form 4 yacho uchazoipasa here. Panofanira kuitika zvinokonzeresa kuti usazokwanisa kupasa form 4 yako. Saka pandakataura mashoko iwawo handina kunge ndakaziva kuti nditori munhu ane simba mumweya rekuti kana ndikataura zvandinenge ndataura Mwari vanotodavirawo minamato yangu. Saka ndakabva ndachizonzwa zvichinzi ainge asinganzwi zvakanaka. Zuva racho iroro remaexams paakazofa ndakatoenda kumba kwavo. Tainge tichifanira kuti tinge tichinyora exam ya12. Ndikati dai tangoenda at least ongonyora something, kana kuri kunzi ukafoira unozokwanisa hako kuti unge uchizonyorera mamwe acho next year sezvo maparents ako akabhadhara. Akatomuka akatoita zvekupukuta achiti ndiri kunzwa dzungu. Ndokubva tachizoenda kuchikoro. Takasvika tikagara murumu, iye ainge akatogara kumberi akangoridza mhere. Ndokubva anoti pasi dim, akaita zvekunohedha pasi nehuma yake. Ndokubva atoti zii. Saka paakatorwa nematichers hatina kutozviziva kuti ainge atofa isu sezvo tainge tichiri vana vadiki. Later on tatopedza kunyora ndobva takazonzwa zvichinzi aendeswa kuchipatara. Tikazonzwa kuti ainge afa. Pamba pavo pakatotanga kutoungana vanhu sekunge kwainge kuri kunyepa. Mukoma akatovigwa. That was the first time pandakati ndanamatawo ndikaona zvinhu zvakaipa zvichiitika kune munhu wandinenge ndanamatira. After that ndakazonamatira ticha avo vekundinyadzisa, naivo vakabva vachizobayiwa nebanga. Vakabayiwa nebanga nemurume wavo vakabva vachizofa. This was the following year. Maresults edu paakauya, pandakaenda kunotora maresults ndakangovatarisa neziso rekuvavenga. Ndokubva ndachizoti ndadzoka pamba usiku ndikatanga kunamata, ndichitonamata kuna Mwari kuti zvakaipa zvose ndoda kuti zvinge zvichizoitika kwavari, nekuti ndivo vakakonzeresa kuti friend yangu inge ichizofa. Dai kwanga kuri kunzi vainge vasiri ivo, friend yangu angadai achiri mupenyu, ndingadai ndisina kuzomunamatira. So once I prayed mukoma, everything bad happened to him. Vakarwa nemurume wavo vakazobayiwa nebanga. Fast forward ndakazotizira, ndatizira pamba pandainge ndava kugara ndainge ndakavengwa zvekare. Ndakasvika pakunamatira kuti murume wangu ange achidzingwa basa aite rombe remuvillage, because ndainge ndava kuti kana kuri kunzi akaita hake rombe remuvillage zviri nani ndinenge ndigere nemurume wangu than kuti ndinonzi murume wangu ari kutauni kuGweru, inini ndiri stuck ndiri kumaruzevha, yeti handina kana chandinombotengerwa nemurume apa anobhadharwa mari muma-US dollars because aishanda pamine, but anongotadza kuti kana awana mari obva auya pamba kuti ange achiuya kuzotitengerawo zvekudya. Tinoita zvekutambura kurarama tichiita zvekukwereta. Saka ndakati zviri nani kuti basa racho ringe richipera. Saka ndakati ndaita munamato iwoyo mukoma. Zuva rinotevera racho akasvika pamba akati ndadzingwa basa. Zvakaita sekunge kutamba sekuseka, but ndo zvakaitika. Ndikazosimukawo ndikabva ndachizomboenda ndikanoshanda somewhere else. Vanhu vandakanamatira mukomana vakawandisa kuti ndingatotora zuva rose ndichingokuudzai vanhu avo vandakanamatira upenyu hwavo hukadhakwa. Kunyange pandakauya kuno kuJoni ndo same story. Saka ndakatomboidza kuti ndinamatewo sepakarwara vamwe sekuru vangu, hanzvadzi yaamai vangu. Ndaivada sei sekuru ivavo ndikanamata kuna Mwari ndikati, asi Mwari madii mandiratidza kushanda kwenyu, dai ivo sekuru vangu vakwanisawo kumuka vakararama, because I know kuti kana vakanzi vafa
amai vangu vanorwadziwa zvisingaite because they were very close, but vakatofa musi ihoyo wandapfugama ndikatonamata ndichiisawo zita ravo pamberi paMwari. Saka handizivi kuti am I a satanist here kana kuti chii chinomboitika, sei Mwari vachingopindura minamato yangu iyo yandinenge ndichivakumbira kuti vange vachizokuvadza avo vandinenge ndichiti vakanditadzira. Handizivi kuti zvinokonzerwa nei. I really need help. Handisati ndakamboshare secret iyi neumwe munhu kunze kwenyu mukoma. Handiziviwo kuti sei ndauya kwamuri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu pakaipa kuti minamato yavo tingati iri kupindurwa naMwari here kana kuti kwete. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pari trick ndepekuti vari kuti ivo kana vakanamatawo vachikumbira kuna Mwari vakati, Mwari ndinokumbirawo kuti munge muchindiitirawo zvakanaka muupenyu hwangu, kana kuti ninge ari kurwara dai mamuporesa, hanzi munhu yeye anobva atofa kunze kwekuti ange achiita zvakanaka. Pakaipa. Maybe you are a prophet of doom. Profita uya wekuti kana akaprofita anongoprofita zvakaipa chete, haana zvakanaka zvaanoprofita. If there is such a prophet, ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Ndazodzidza chidzidzo iro rino gore rino randidzidzisa zvakawanda. But from now on, I'm going to live my own life. I will no longer tell good news to my family because vano celebrate kudona kwangu. Mukomana chine murume wangu tainge tiine motikari yedu iyo yatainge takatenga, but patakasvitsa shoko kumusha tainge tisina kukwanisa kuvakudza kuti no, motikari yacho yatakatenga haisati yava motikari yedu nekuti tichiri kuibhadhara. Ngomanashi ndakaona kuti tiri vanhu vane utsinye semazimbabweni. Ndakatanga kuitirwa mutsinye kunongo kuSouth Africa zvekare nekumusha, kuzosvika ndichizoudzwa neumwe weukama kuti muri kuzviziva here kuti makatogadzirirwa bhomba. Hanzi pamunouya kunoko pane zvichaitwa like chikaranga chichaitwa pamotikari kuitira kuti motikari iyoyo inge ichizofa. Vakandigona mukomanashi. Izvezvi tigere negwandangwa pamba risingachagadziriki. Apa model yacho yemotikari mukoma, mapatsi acho, so takaita a big mistake. Handichatozivi kuti zvichaitika next because motikari iyi taitarisirawo kuti at least tadarikidzawo chimwe chikamu, sezvo tainge tiine stand yedu yatainge takatenga kumusha. Tikati now sezvo tava nestand tinenge tichida kupota tichifamba tichimboendawo kuna naMessina tichinotenga zvatinenge tichida kutenga, tozvibatisawo kana kungoyambuka tobatisa pamabhazi. Asi mukoma motikari iyi yatakatenga iyo yairatidza kuva motikari kwayo. Tigerewo mumaplot, saka panext pedu painge pachigara umwe muindia uyu pari zvino ava kugara mutown. Saka paakatengesa price rake ndopatakanzwa murungu wedu achiti ari kutengesa midziyo yake kusanganisira nemotikari. Ainge aine Peugeot yake, but it is a pick up nodziva dzemanje. Murungu wedu akabva ati Peugeot handeifarire, ndiri munhu weToyota, ndo motikari dzangu dzandinoshandisa idzodzo. Saka murume wangu akabva achizotaura nemurungu, vakatogara vatopedzerana. By the time paakazoya kwandiri kuti ndinge ndicharamba zvainge zvisingachaiti because murungu ainge atomuudza kuti motikari ndinoida. Saka murungu wedu watinoshandira akabva achizoti kana kuri kunzi motikari uri kuida, zvandava kuita newewo ndezvekuti ndava kuinda ndonotaura naye muIndia, ndichamubhadhara ndichishandisa mari yangu, then iwewe sezvo uri mushandi wangu ndichange ndichizokubatira mari. Izvezvizvi mukomanashi tiri kubatirwa mari nemurungu. Apa motikari yakangogara haichashandi.
saka takazoti taudzawo hama kumusha tikati kunoku tavawo nechifambiso, tikatumidzirawo mapictures mumafamily group. Saka rimwe dambudziko rakaitika mukoma nderekudai, munume wangu iye akazoziva baba vake vakura, saka akazoita zvekuiswa mune rimwe grupu. This was last year. Paakaiswamo mugrupu vainge vachida kungoziva kuti upenyu hwake hwaanorarama hwakaita sei. Takaona sekunge vainge vachingotishayinira, saka ipapo kunyangwe paakatumidzirawo mapictures mugrupu achiti mudziyo wangu wandatenga, dzainge dziri nzirawo dzekuti tinge tichingorakidzawo vanhu kuti at leastwo kana kunyangwe patinouya kwamuri hatina zvatinenge tichida kubva kwamuri. Saka mukoma hatichazivi kuti zvakabva nepi, even though zvichita sekunge zvakabva kusaidi rekuhama dzangu inini, because takazoudzwa neumwe wehukama kuti pane zvainge zvakatorongwa kuti patainge tichazoita nemotikari pane chikaranga. Hama dzangu idzo dzakarwadziwa dzikati vakatenga stand tikanyarara, iko zvino zvatenga motikari inodhura tanyarara apa haasati apedza kuroora mwana wedu. Saka vainge vaine chikaranga chavainge vachida kuita pamotikari kuti itishungurudze kuzosvika tichizoenda nemari yemarooro. Saka ameno akazonoshiniwa mukoma zvekuti motikari yedu isatofamba zvachose. Apa maparts emotikari takagara pasi apo patakapiwa quotation nemurungu watinoshandira, because akaita zvekuenda kunobvunza kuti chayakafa chimbori chii. Saka vakangomupa an estimation yequotation kuti zvinodiwa pamotikari panodiwa chakati nechakati nechakati. Motikari kuti inge ichigadzirwa mukoma pari kuda mari inodarika 80 something thousand kuti ingomuka kubva pairi, not kumuka kufamba, kubva pairi ikwanise kuenda kudealership uko kwainozonogadzirwa manje. Pari kunzi panodiwa zvikare mamwe maparts at least e40, nekuti maparts awa hanzi anoita zvekutoimportiwa kubva kune dzimwe nyika sezvo iri Peugeot. We really do not know what else to do. Nemurume wangu dzimwe nguva ndinomboti kana ndakagara ndinongotanga kungoyeredza misodzi kana ndakaitarisa motikari nekuburitsa kwairi kutiitira mari, uye zvekare nemari yairi kuda kuti tinge tichikwanisa kuzoimutsa mota iyi. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Handizivi kana varipo vanhu vanotenga mabody on wheels, because iyo pachezvayo kutofamba haisi kutofamba, mavhiri ayo akatoloka. Saka zvinotoda makanika anotoziva Peugeot kuti kana yakastaka sezvairi kuti kunyangwe ichida kutowewa mavhiri ayo ose ari 4 akaita sekunge akastaka haatotendereri. Maybe you can assist us. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Akomanaka yapakaipa hanzi takatenga Peugeot. Peugeot imotikari yekuti ungatenga here besides nyaya dzehuroi. Will you buy a Peugeot kana kuri kunzi unenge wawana mari? Please help us in the comment section. Vana makanika, is Peugeot a good baki? Because motikari idzodzo handinyatso kudziona muroad, hadzina kunyanya kuwanda. Maybe ndokusaka murungu wenyu asina kuda kuitenga, because maybe ainge achitoziva kutoti dzinonetsa kuzodzigadzira motikari idzi. Asi kana zvasangana, sometimes unokwanisa kuti imotikari inonetsa, izvo zvinenge zvichitotangira mumweya chaimo. Sezvavari kutaura kuti takaudzwa kuti kumusha uko kune chikaranga chaifanira kuti chinge chichiitwa ende chakatoitwa nechekare kuti tiite imwe loss inorwadza kudai. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvinorwadza hazvo. Hanzi kana kuina makanika anogona kugadzira motikari, mamaster, ngatibatsirewo kuti totangira pai. Bill racho hanzi hatife takarigona. Motikari yakangogara pamba haina zvairi kuita. Mawani hapa hanzi mutero uri kuda kuzogadziriswa, because murungu ari kuti ina handingakwanisi kuramba ndakachengeta motikari iyi iri muzita rangu, ko kana ikazopara mhosva ndini ndinopinda busy. Saka ndava kunodiregister motikari apa. Hanzi motikari kana ukaidiregister apa usina permit kuzotanga kuregister motikari yacho uchida kuidzosa parodi, hanzi imwe process inorwadza.
zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu apo pandainge ndiine 17 years nekuvenga kwandainge ndakaita mai vangu, because mama vangu vakazoroorwa nevamwe vamufundisi vekune imwe chechi yandisingakwanisi kutaura zita rayo, saka vainge vasingadi kuti zvinge zvichizivikanwa kuti vainge vaine umwe mwana. Saka dhedhe vangu vakazoroora umwe mukadzi uyu ainge asina dambudziko rainge riri vatete vake avo vainge vachimuka usiku. Saka ndakazoti mukomanashi nerimwe gore ndaendeswako apo pandainge ndiine 17 years. Saka ndaenda kumba kwavo vatete ivavo, pane zvandainge ndatumwa kuti ndige ndichienda kunovapa. Ndobva vakabva vachizondiudza kuti ivo vaimuka usiku. Handina chandainge ndichinyatsokunzwisisa pazviri, asi vakanditi ndinomuka usiku ini, asi iwewe ndoda kuti unge uchizofamba neni. Ndakangobvuma because vakati vainge vachazondipa mari. Vaiva nemari vatete ivavo, vainge vachigara kuBorodale. Saka vakati vakanditarisa vakanditi ndiri kuona chiri kukonzeresa kuti nyora dzangu dzinge dzichitamba-tamba kana ndakakutarisa. Ndikavabvunza kuti sei nyora dzavo dzainge dzichitamba-tamba pavainge vakanditarisa vakati amai vako vane zvavakakutadzira, saka ndikuda kuti tinge tichivadzosera pane zvitema zvose izvo zvavakaita. Vangasiya mwana hazviiti, tinofanira kuti tinge tichivaisa pachijana. Saka ndida kunge ndakatomboziva kuti kuisa munhu pachijana kutomuuraya. Ndakabva ndachizobvuma kuti ndinge ndichizotemererwa nyora dzeuroi navatete vaya vanditemerera nyora dzeuroi. Ndakabva ndachizodzokera kumba. Pandakadzokera kumba mukoma, ndaitomuka usiku ndichitoenda kumba kwavatete vaya totonosangana, taitota mamiting edu muBorodale, tichitofamba mudzimba dzevanhu. Uku kwakawanda vanhu vanoita zvechivanhu chinyararire, asi vazhinji vacho vanongoenda kuchechi zvezita nekuda kwekuti vanenge vari mamillionaires, vaine mari dzakawandisa, saka havabhilivhi muna Mwari. Dzimba dzavo taidziita maground ebhora mukoma, zvekuti maitonosiya chikwambo chenyu mumanshoni yemunhu ogotogara nacho chinhu ichocho chichirara nemudzimai wake nevana vake sikana, muchingopota muchiuya kuzochitora. Takatomboenda pamba pevamwe minista tikatombonosiya mutumbi uyo watainge takanofukunura kumakuva kumbudzi. Taipota tichienda nerusero tichinotora nyama tichipa zvinhu zvedu. Amai vakazoshaika, amai vangu vakafa vachiita zvekuora, skini yavo yaita zvekuunduka sekunge imbwa ine gwembe, but yaita zvekunamanuka pasingabudi ropa, paingobuda hurwa nezvimwe zvainge zvakaita kunge mvura. Ndo mafiro avo akaita amai vangu. Nekuda kwekuti ndakaona kusemesa kwainge kuita amai, ndakatadza kuvadya amai vangu. Nanhasi uno mukoma ndichiri muroi, ndinomuka usiku, asi handichazvidi zvinhu izvi. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Saka hanzi unokwanisa kutogara pamba pako nezvinhu zvemunhu, hanzi especially muvakidzani wako kana achimuka, hanzi zvinodya zvikwambo izvi nezvavanoshandisa pakuroya vanhu, hanzi zvinodya chikafu sebhagidhi rechibage. Hanzi munogaiza chibage nhasi, after 2-3 days kunyange muri vashoma chinenge chatodonhedza bhagidhi iroro rehupfu. Saka hanzi vazhinji vane zvinhu zvavo havazvichengeti, it's either zvinogara mumakomo kana kuti zvinongogara mudzimba dzevavakidzani, nekuti vanoziva kuti zvinoruta. Ndo matauriro avakaita, hanzi zvinhu zvinoruta zvikwambo izvi. Pakaipa. So we need to pray. Dzimwe nguva unenge ugere nezvikwambo mumba mako, kana kuri kunzi uri muroi, kana wakaromba, kana uri n'anga zvekare, you can come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Nyaya idzi dzekurombesa munombozvifambisa sei, chii chinoitika panonzi munhu aromba zvekare, kana wainge umbori kana kuti you are involved
in the transport industry, you are a driver, you can come to my inbox and share with us your own experience kuti ndezvipi izvo zvimwe zvamunosangana nazvo mumabasa enyu zvekuti munoona kuti panapa panenge pari kushanda mbashto semessage imwe iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu vakatumidzira ivo vakati ndine nyaya yangu, nyaya iyi iri kupisa but ndinoda kuti munge muchindibhadhara. Ndikati manje pakaipa mari hapana, nekuti vaida kuti tinge tichibhadhara for confession yavo. Ivo vari kuti vane umwe munhu a big name uyo wekuti kana vakadropa confession yavo hanzi confession iyoyo inotofamba zvekutodaro, nekuti munhu iyeye anotozivikanwa, hanzi vakambomushandira ende ane matrack munhu iyeye. Saka vaida kuti bhadharisa for his confession, asi paconfession iyo yavakatipa confession iyoyo vainge vachitaura ivo vachiti munhu uyo wavanoshandira hanzi ane mishonga, vakati mbashto, hanzi ane mbashto zvakawandisa zvandinoda kukuudzai, asi tangai madonedza munhenga for secret yangu. Let's hope kuti vachazouya mukoma vedu ava nenyaya yavo. Strange things they do happen in this world.